On the 5th of July, the whole of Zayoja Forward in Faith and the entire Zimbabwe were enveloped into grief after the demise of Zayoja founder Ezekiel Guti. There have been mixed feelings on whether Ezekiel should be granted a hero status or not. And today we are at the heart of Harare CBD, where we are interviewing people on whether Ezekiel Guti should be granted a hero status. Baba Ezekiel Guti, muno mukuru pachitendero. Avanga vine kodzero yekuti vaiswe paheroes eka nekuti munhu wechitendero, munhu weshoko. Hongu Mwari, shoko rinotaura kuti munhu waMwari anorarama ari muimba yaMwari, haangapindi mukati mezvenyika. Ndo zvandingakwanisa kutaura hangu pari zvino. Ini handitarisi kuti vaitwe national hero, nokuti kana zvekwaMwari nezvenyika, utongo hwenyika hwakasiyana neshoko. Ndo kufunga kwangu. Chinotitemena kunzi munhu hanzi national hero munhu anenge akashandira nyika, hazvinei neshoko raMwari. Ndo kufunga kwangu weni. Ndinofunga kuti aitwe national hero, but kuti azovigwa national heroes eka, I think it's not a good idea, because like vanhu vekuchechi kwake kuzayoja vanenge vachida kunomuona. Kune vamwe vanhu vanotoda kuenda paguva pake vaida unochema varipo. Kuheroes eka kusobvumidzwe munhu wese wese, like anytime kungoenda paheroes eka uchingonochema uripo. Tandi azochema ndichiona Baba Guti. Saka ndingofunga kuti avigwe kana kumusha kwake. Ndo zvandofunga. Ari national hero. Maita basa. Chokutanga ndongoti tarwadziwa tabatikana nekushayika kwaitya mukuru wedu Ezekiel Guti. Anga ari munhu akanaka, akavhura masangano akawanda pasi pano, akaita kuti vanhu vanga vachiziva chitendero. Ende chechipiri nemubvunzo wamabvunza imimi wekuti tingati vaitwe national hero, ipapo ndingangoti pokanei napo, nokuti chinoitika ndechekuti vanhu vaMwari vasiyana nevanhu kuti vanga vari vakarohwa usununguko rwehondo. Because tikada kutarisa vaEzekiel Guti munhu akaita se akarwa hondo yake chisangano chekuti vanhu vatendeuke. Hondo yake yasiyana nehondo yenyika, because hondo yenyika yairidzwa pfuti, handiti. Saka hondo yenyika yaideurwa ropa, asi hondo yakarwa Ezekiel Guti vakarwa nehondo yekuda rudo, nekuti parudo kuti isusu vana vemuZimbabwe nevana venyika pasi rese pano apo, pasi rese vanozikanwa nekunge vachibatanidza vanhu. Asi munhu wekuti akambodzwa kwanzi akambobata pfuti kana kuti akarwa mbama munhu. Saka tingati angasanganiwo here kana kuti angasanganiswe here nevanhu vakamborwawo hondo. Vakarwa hondo hatisi kuti vakakanganisa, asi vaEzekiel Guti vane kurwa kwavakaitawo. Saka kunenge kuchikwanisa kunge kuchisiyaniswa nevanhu vehondo, because hondo yaEzekiel Guti yasiyana nehondo yemaComrades. Saka Ezekiel Guti tingatoti vangatoiswa kana pamuseum zvapo, vaiswa pamuseum, handiti vaiswa pamuseum voomeswa, tovaona kuti ndiye mukuru yakatogadzira chinhu ichi kuti chinge chiri apa Zayoja kunzi inge yasvika nyika dzese ionekwe. Voiswa pamuseum paipa tichitosvika toona vakaomeswa se31, handizvo zvanzi 30 days, vakanzi mourning for 30 days, vanenge vautooma, voiswawo kana muglazi ravo rekuti panenge pakanzi Zayoja, kana muchisvika muchinoona ndo Ezekiel Guti. Because kune dzimwe nyika unotoona vamwe vatungamiriri vekare kana vavo vekunana England chaicho, vana Pope John Paul vaya, undokuona kutonzi kwanzi maashes avo ari apa, kana vachipiswa maashes apa, kana apa ana Greek Dyke izvezvi tinavo vana vanoita kutripa vachitonosvika vachitonoona kuti apa ndogwara Greek Dyke. Ichitanike kuti trip iri kutoenda vana. Haini kufunga kwangu, ndinofunga kuti Ezekiel Guti ngasaiswe paheroes eka, nokuti harisi gamba renyika, igamba rechechi. Saka anofanira kunovigwa kumusha kwake. Sevanhu dai pane nzvimbo yekunzi inzvimbo dzechechi, aifanira kuenda kunovigwa paheroes yechechi. But apa heroes yatiri kutaura ndeyezvematongerwo enyika.
saka mukamuisa apa hamuzivi kuti iye aita zvematongerwo enyika here kana kuti aisaitwa zvematongerwo enyika. Saka inini kufunga kwangu ndekwekuti Ezekiel Guti ngaaende kunovigwa kumusha kwake asi apiwe ruremekedzwa rwegamba. Kushayika kwababa Guti kwakatirwadza chaizvo, asi at the same time we are also celebrating him because 100 years wakomana unenge wararama, unenge wachengetwa. At the same time tinoona kuti baba Guti he deserves hero status because those are the heroes of faith munyika muno meZimbabwe. If you see my ministries akawanda, they are sort of offshoots akabva pana baba Guti. Saka basa ravakabata, he deserves to be a national hero. Those are the national heroes of our time. Yeah. Some are saying kuti tovaisa pa national heroes eka, but vamwe vari kuti aiwa ngavaitwe national hero asi vonoradzikwa kumusha kwavo. Imimi munotiwo kudii? Of course, izvozvo zvakudhipendawo nekuti ivo vaida kuti zviitwe sei kana kuti family yavo inoda kuti zviitwe sei, but kuchikuru kubvunzwa inini semunhu ndechiti aiwa baba Guti ngavaende zvavo pa-national hero sake. He deserves that status. Hatingati aitori gamba, igamba rekuchechi kwete gamba renyika. Saka imimi muri kuti vanofaniswa pa-national hero ndo vanenge vakaita sei? Vanoitwa ma-national hero? Tongoziva kari magamba enyika, saka magamba echechi asi vakarwa hondo. Inini pfungwa dzangu ndinofunga kuti baba Ezekiel Guti wanga wachiiswawo pa-national heroes yeka nemabasa wakabata, kutendeutsa vanhu, kugadzira machechi, zvakawanda zvawakaita. Saka ndinofunga kuti wanga wachiiswawo pa-national heroes yeka. Ndopfungwa dzangu. Ko vamwe vari kuti ngavaitwe national hero asi vasaiswe pa-heroes eka vaiswe kumusha kwavo, imi munoti chionawo? Pfungwa idzodzo dzakanaka. Vamwe vari kuti ngawaiswe, haindingoti ngawaiswe pa-national heroes yeka. Wakaitawo zvakanaka mukati menyika ino. Some are saying the great Ezekiel Guti should be granted a hero status and some are saying he should not. It is up to the government and the family of Ezekiel Guti to decide whether he should be laid at the Heroes Acre or at his rural home in Ngaone, Chipinge. I'm Takuzwa Gift Washaya, reporting for 260 Times in Harare.